Tafa Thomas ndiwe Kampira Chinua Nyarai chakamira nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudai tikurukure nezvemombe dziri pamusha dzatakapiwa namai wedu yanembooti pane maredare zvaitwa ari kutaura daro ndi Tafa Thomas achitaura kuna Kampira Chinua Nyarai. Pamusoro echangani nini ndiri mwana mukomana mukuru akazvarwa namai vakashaikira vane musha apa paChichena. Uyu ndiana wako Nyarai? Nyarai mudzimai womunin'ina wangu. Mudzimai womunin'ina wako? Taura Nyarai. Munin'ina wako ari kupi? Munin'ina wangu anorwara. Ndakatoenda naye kuMozambique. Ndikatondomusiya ikoko ndokubva ikoko. Ndodambudziko guru ranyanya kusimudza nyaya iyoyi yatiunza kuno. Munin'ina wangu wakarwara 94 achirwara nepfungwa. Mai vangu anodza nemunin'ina Clevis Mutungu. Mai vangu vakatomboenda naye kumusha kwavabereki vake. Vasvikako vakadzoka naye, handina kuziva kuti mashoko avakanga vataurira naye kwanga kachira. Saka mai vakazoshaika 2013. Ini ndindasara ndini mukomana mukuru aripo pamba. Dambudziko rokurwara kwemunin'ina wangu rakaramba rakadaro kusvikira pari zvino. Ndokubva rayambukira kumwana wake musikana mukuru. Rayambukira kumwana wake musikana mukuru. Patinofamba zvinonzi chivanhu ngavaende kumusha kwavo. Mukangaenda kumusha kwavo nyaya iyi inopera. Saka mukunzwa kwandakaita nyaya iyoyi ndakaenda kuna nasekuru. Ndichivaudza kuti vana sekuru ndodambudziko randasangana naro mumusha. Munin'ina wangu, mwana womunin'ina wangu arwara. Dambudziko rokurwara kwake rafanana neriri kurwara baba. Vakati chii? Kati zviri kunzi chivanhu chekumusha kwavo. Zvikanzi zvino takakusiyirai ng'ombe pakashaika mai venyu. Ng'ombe dzatakakusiyirai idzo chitsvagai mombe imwe chete. Utore munin'ina wako nevana muinde mundonzwa kuti kumusha kwacho. Vakatondibvunza kuti kunozikanwa here. Munin'ina wangu anokuziva. Nyange zvake achirwara ukamubvunza anototaura kuti tinofamba so. Saka iwe haukuzivi? Ini ndisati ndambokusvika. Takasiyana kumadzibaba. Saka pavakaenda namai vakatoenda namai inini ndisipo. Saka Clevis akaenda kumusha kwake. Kumusha kwake. Inini kwenyu futi kuMozambique? Hakuzi kuMozambique. Inini ndakatorerwa kwasekuru, baba wangu handivazivi. Saka dambudziko rapa kuchiti manje. Vana sekuru voti takakusiyirai mombe. Tengesai mombe mufambire urwere ihwo. Ndokubva ndatotumira shoko indosenza kuHarare. Ndobva ndatumira shoko ndikati mai nini mombe tsvagai munhu anotenga mombe tifambire dambudziko remurume wenyu. Mai nini vakati ina handizvikwanisi, mombe hapana inoenda. Varamba nemombe. Ndikati mai nini mombe idzi takadzisiyirwa namai. Vanhu vari kutituma kuti titengese mombe idzi ndivana sekuru. Nokuda kwedambudziko riri mumbai. Zvine mukaramba nemombe zvikanzi iwewe naClevis vakatosiyana mutupo. Haugoni kutonga mombe. Mombe idzi hadzisati dziri idzo kwamutupo. Ndedzangu. Ndozvoita mudzimai womunin'ina wangu. Ndedzangu mombe idzi. Hakuna mombe inobuda ipapa. Hazviti. Akanditaurira mashoko akandiremera. Andiremera ndakatodzoka kuna nasekuru. Ana sekuru, iyi nyaya iyi ndaikundikana. Mombe makatisiyirawo. Asi kubva mombe idzi makatigovanisa.
handina kana mombe yandambotengesa kana kudini, ndakadzisiya mudanga ratakasirwa tina mairo dziri mumaoko momunin'ina wangu. Asi mombe dzakutoparara, dzanga dzichitodarika 10 mombe idzodzo dzakutoparara. Mabhuku edu patakapuwa mombe anga ari 2 achitoenda kudhibha, asi rimwe racho rangu riri kutonzi hariko. Handizivi kuti vakazviita sei kuti mombe idzodzo idzokudhibha dzinzi hariko. Mabhuku ari kupi? Vakati mabhuku mombe nedzangu ndozviri kuita mudzimai. Ndakafambira pandakauya kuno ndichiripota nyaya yangu, ndakasangana nerimwe jinda ramambo pano, akanditi iwe wechiinda kudhibha undonzwa kuti rekodhi riri kudhibha rakamira sei. Ndichindosvika kuna mudhibhisi akati zita randoziva kuno ndera Clevers chete, Clevers Mutunu, mombe dzirimo i5. Asi isusu takapuwa mombe dziri kuba dziri 9 mombe takapuwa 3 tatiri vatatu, asi mukoma wakashaya. Saka mukoma zvaakashaya pakasara mukomana, mwana mukomana. Tikati zita remwana mukomana haringarovi, mwana aripo. Saka takapuwa mombe dziri 3 dzikuita 9 kwadzo. Mukuberekawo dzakatombosvika ku10 zvichidaro, asi takangodzisiya dziri mudanga rimwe chete. Mwana womukoma wedu iye ari kuJoni, ari kuzvishandirawo zvake. Saka mombe idzi hatina kana chatakambodzishandisa, hatina, dziri mudanga rimwe chetero. Iye zvino kwasara 5 mombe ndo dzaakurambwa nemukadzi womunhu. Ndoda kubatsirwawo madzishe kuti handizivi kuti ndoita sei dambudziko ndinaro, munina wangu arwara pamwe chete nomwana musikana wake mukuru arwara, asi kupinda mudanga handichabvumira. Mwewe munhu uri pafuma, mwewe munhu uri pafuma. Matara yukuti Clevers akatakarwa chi 1999 94 Izvo zviri kutaura. mai wenyu wakafa 2013. 2013. Hanzi turaurapisa mwana wenyu musikana, turaurapisa murume wenyu. Hamufari here kuti vanhu vairi vapone iwawo muchishandisa pfuma yenyu kuti vanhu vapone, ende vari kuda mombe imwe chete handiti? Ndo yatati tichitoda kuti mhuri yenyu ipone. Pamusoro imambo yendari idzi zviri kutaura baba mukuru, ndinopokana nazvo ishe mambo. Baba mukuru kuti mombe takapiwa namai ipapo wari kuchepa, nekuti baba mukuru kakuti wakapiwa dzawo mombe havada kuisa mudanga mangu. Baba mukuru wakatora mombe dzawo wakaendesa kumba kwawo, watogara kumunda, indogara kusitende kwamai. Wakatora mombe dzawo wakaendesa kupi? Kumunda. Inina ndakatenga mombe dzangu nemurume wangu dzatakarima magwene, nekuti baba mukuru aigara kumasvingo wachishanda ikoko kumasvingo. Aiwa, tomboti mombe ndedzenyu, but pari kunzi pataura pamurume wenyu nemwana wenyu, pabve pamombe ipapo. Pamusoro ishe pari ipapapo ka mambo, pari kuta baba mukuru. Murume wangu mambo akatanga kurwara, inisa ndagara naye nemukadzi mukuru, bvabara vasikana vake wangani 4. Ini bvandazouya bvandabarawo vana vangu 4 wangani 5. Munhu uya wekuti zvoni kakurwara karipo, asi mukamuti ngatidai tinonge tichishanda zvinhu zvedu. Inini ndini baba ndini mai, hatsvagisipo, hatsvagi chikafu, inini ndinoenda kumaricho ndichibatsirwa nevanhu zvese, ndinobatsirwa kana kuchikoro cheko ndikutobatsirwa kuchengeterwa wana nekufundisirwa wana naibasta nekutambudzika. Ivo vari pawana kana musi ndine 20 years nemurume, hawana kana musi wakauya ne2 kg yeshuga kuti mainini oibikiraiwo wana wangu, hawana. Imimi kukura kwese munoda kuti mutsvagirwe 2 kg neumwe murume, asiri murume wenyu uye asiri imimi mukura kwenyu. Saka mombe idzi manje baba wakati ndikati baba mukuru, inini mombe handina, wana havasi kuenda kuchikoro. Mombe ndoda kuti wana waende kuchikoro, handina mombe nenhama ndina. Komo vari kutaura kuti tirapise wana vari kurwarawo,
ndo haasi kuda kurapisa vana wavo, vari kuda kurapisa mwana wemurume wenyu nemurume wenyu, haasi kuda kurapisa wekunze. Mwana ari kurwara musikana uyu saka kwaari hazvina basa rarutikana wakafa. Pamusoro ipapo ndingada kuti nditsanangure pajeki ora timbomira henyu timbozoewa ndini baba wemusikana Titus Chinhu. Pamusoro imambo ndofunga munozviziva kuti kune vamwe vari kupika kujeri kune nyaya yekutadza kutaura. Musikana wangu uyu ndingati pamwe ari kupoterera kutaura. Ava vanhu ava vachinja statement panapa. Kuuya kwawakaita nokuti akandifonera mukomana uyu. Kuuya kwawaita panapa. Ava havana kuti tikuda kutengesa mombe, wakati tikuda kuchinja mombe danga rese kuti riite muzita rababa. Zvekuti zvaari kutotaura kudhibhi, mudhibhisi wacho akatoti mukanzwa zvanetsa ndifonerei, achitotaura ava kuti no, uyu munhu wenga aine bhuku rake, mombe dzake dzakafa, nhasi uno akuda kuchinja mombe dzebibi sei. Kuri kurapisa murume wake uyu, kana ini baba wacho handirambi. But dambudziko riripo nderekuti izvozvo haasi kutomboziva, ari kutozvinzwira muno kuti murume wake ari kuMozambique. Vakauya vakatora uya asipo uyu wakaenda, izvo ari kutozvinzwira kuno. Saka ndo kurapisa kwacho here kuti munotora murume wemunhu muchienda naye mudzimai wacho asingazivi. Ozvinzwira mudare muno muti ari kuMozambique, toda kumurapisa, toda mombe kumurapisa, iye haasi kutombozviziva. Ndizvo here? Handisi kuziva mambo. Mudhibhisi anoziva nokuti mombe yega yega yafa munonorejista. Dzababa chete ndo chirwere chemombe chakaita chiya, chirwere chemombe chiya kana dzavawa dzakatofa. Asi dzakabva dzapedza danga dzababawo. Pamusoro izvi dzadzisiri kumba kwangu, vangurongwa nemukadzi wavo. Bvavadzinga pakutanga mombe yavo yakafa, yakabiwa. Bvauya bvarova mukadzi wakati ndiwatengesa mombe yangu. Mukadzi akati aiwa mombe yadini? Yabiwa, hanini ndatengesa. Musoro wacho ukazorikwa kuZambuko. Wanga kunetsana mukadzi ndipo pakusvika pakutengesa zvinhu. Hatisi kutaura hedu isusu, ngatitaurei papa nekuti tinoramba tichitenderera. Toramba tiri kutenderera. Ngatitaurei pamusoro peurwere hunoda kudii? Kurapiswa. Ngatitaurei pamusoro peurwere, tisataure zvimwe zvinhu zvinotivhiringidza nyaya. Pamusoro imamo, ini ndiri mwana wababa. Ndoda kumutsimidza panyaya yatakuonesa kuti vanga vasingazivi kuti mombe dziri kuda kurapisa urwere. Pane maudhiyo vakatotaurirana, vakatotaurirana paWhatsApp tichiri kuHarare nemaudhiyo aisanangura kuti mavatengese mombe inoita kuti vanhu vandorapa. Ini ndanzwa zvataurwa nababa ndoda kubvunza inini. Kubva 1994 mombe dzichimbori 10 nei musina kufunga kumurapisa munin'ina wenyu? Pamusoro imadziche mai vangu vanga vachivapei, ndo vanga vari muridzi wemombe idzi, uye pavakafamba nemunin'ina wangu vakanga vaudzwa kuti dambudziko iri rinobva kumusha kwake. Nhoroondo yandakanzwa pandaizoenda izvezvi nemunin'ina wangu, vanoti ivo vakasvika uko vakawana baba vafa, panga kune vanin'ina vababa vanga variko. Saka baba vakafira paStorework, pane mvura igadzirwa ikoko. Saka vakarohwa neshataboard ndokubva vadimuka chiuno ndokubva vafa. Saka kuda pane tumari here twakabviswa ikoko. Tumari tuya twabviswa twakadyiwa nevanin'ina vaya. Saka pakazouya mwana mukomana uyu achinzi akurwara nepfungwa yekuti anofanirwa kuuya kumusha. Vanin'ina vakaita sevakachinja namashoko kuti wakadya mari yemukoma kai, mwana wacho wauya. Saka mai vakatya kuti ndikasiya mwana wangu, ivo vana baba wacho vakuchinja namashoko kudai, unorarama here. Ndobva vadzoka nemwana akadaro, vagara nemwana kuno
vaingotamburirawo semunhu achingotsvagawo nzira. Munongozivawo semubereki anenge achingotya kuti zvino kana ndikasvika kuya vanhu vasina kumbokura nemwana vakabva ikoko vaine 3 months dzemudumbu iri nhumbu ndopo vakabva ikoko. Saka vakachiti ndosiya mwana wangu kuno zvakadai zvinondiremera. Ndosaka zvakasakisa kuti vazogara nemwana. Inini handisingagoni kuti nditi mama endesai mwana kuvabereki vake. Zvazvisingagoni, ndiri mwanawo. Inini wanditoziviwo baba wangu. Saka ndakangogara zvakadaro kusvikira mai vachishaya. Apa ndindasara ndiri mukuru. Ndapuwa nyaya iyi kuti ndo dambudziko riripo. Ndakatoripuwa nevana sikana vemukadzi mukuru. Ava vakatozouya dambudziko rokurwara kwemunin'ina wangu ratovapo. Zvokuti mukadzi mukuru womunin'ina wangu aripo here mukadzi mukuru? Aripo, asi wakasiya murume nenyaya yekutorwara nokuti waiti kana akurwara zviya aimbobogodedza zvinhu achingotora zvimatanda achidini dani. Saka vakatya kuti munhu uyu nekurwara kwaanoita anondiponda. Ndobva vatiza vasiya murume kudaro saizvozvo. Akatomboenda kujeri munin'ina wangu nokuda kwekupenga kwekurova vanhu ikoko. Aenda kujeri. Inini ndakazouya ndichibva kumasviko. Ndobva ndamiririra nyaya yaye. Ndakatozondomutora kurubhiko ndokuuya naye. Ndauya naye vakati iwewe ndiwo watakutarisa iwewe kuti ndiwo uchatarisa munin'ina wangu. Mochenjerera kuti amwe mapiritsi. Saka takatamburirawo tichingomendera kupenga kwake ikoko kuti zviite zviri nani. Ndo pakazoti mai mwana wangu ndingamuchengeta sei asina mukadzi. Ndomuchengeta sei. Ndo pakazotsvagwa patsvagwa ava ndokuchigara nawo. Mombe dzanga dzatovapo kudai. Vachizotsvagwa ava ndokuchizogara nemudzimai. Iye zvino dambudziko rapo richiuya kwandiri rinouya nevana vomukadzi mukuru. Baba, tarisai muone dambudziko redu ratoyambuka pana Asisi. Todini? Apa iye zvinezvi nokuroorwa kwavo vana. Misekuru musarambe kuita kuti zvifambe. Nekuti zvichauya pavana vechiyawo. Nekuti vane rusoro rwechete pamusoro inyaya. Chigomira ichibogara ndiri kutaura. Iyo apa inhau yepfuma iri kundorapa vanhu. Pfuma yemurume uyu haasi kuda kudyiwa neuyu. Anotori nemutsitsi zvakanyanya nemhuri. Nekuti rudzi urwu wachapengeka iwo anokwanisa kuti aiwa izvo hazvisi zvangu kuenda hawana rudzi rumwero. Uyu ana baba wake uyu ana baba wake. Hazvimaafekti. Asi zviri kutomuafekta nekuti ari kumunin'ina wangu. Mwana wani wamai wangu. Handiti. Zvichireva kuti ari kuti ngatibatsirei kuti wanawo wagare zvakanaka. Munoona panhasi munobuda munomu. Pamwe mangwani chaiwo muchibva panapa. Inenge yahori kwenyu iko. Wochizoramba kuti ene ndo anokuziya waakukuziya manje. Woramba kuti handidi kuenda. Wobva ari wechipiri, wechitatu, wechina wachingopenga wana wenyu imimi. Nenhau yemombe 1 chete. Yamuri kuya kutsigira imimi. Aiwa, pamusoro yati amusinyatso ndofunga zvandiri kutaura zvisinyatsonzwisisika. Asi ndiri kuti ina handisi kutsigira baba. Ndiri kuti dai avo vakauya nepfungwa yavari kutaura munhu. Ndo yacho iri munomo yatiri kutaura. Ngachitaurei iri munomo. Alright. Iyoyo uyo mukwasha wangu. Kunyangwa akaona dambudziko ndii ndinotorwadziwa nekuti wana wake uyu ndii ndichasara ndichichengeta. Handirwadziwi nekumurapisa paino. Zvekuti dai ndichitozivawo tichiita communication tichibatana pamwe chete. Tinofanira kubatsirana kutomurapisa. Zvandiri kuda zvekumurapisa handisi kuramba. Apera. Saka tatopedza. Yatopera. Chete kuramba ndechekuti mombe dzese dzichinjwe kuiswa muzita rake. Ndo zvaakauya achiita kwatiri. Inzwai sekuru. Mapurisa ndiye akati endai mundoverifya kuti dziri muzita. Atopuwa advice nemapurisa. Pakuenda unobvunza wana Sadhiba. Wana Sadhiba wafuka kuti akunoda kuuya kudii. Abva aenda kune wawo kuti munhu auya achibvunza mombe dzakunotorwa. You see, but akauya akapuwa advice nemapurisa angu panapo kuti endai mundonyatsoona kuti mombe dziri mumazita ani. So that tiende patinotonga tinenge tichinyatsoziva kuti dzakamira sei.
kuri kurapisa mukuwasha uno mukuwasha wangu yatopera tatopera vana vako ndiri kutochengeta ndiri kutopa chikafu vana vake saka handingorapika kuti arape pamusoro imamo nyaya yandandichitsanangura panapa ndandichitaura gakava riri mumusha asi dambudziko rangu randinaro nderekuti ndaenda nemunin'ina wangu Mozambique tandofamba ikoko vakandoudzwa kunzi uyu mwana uyu haatombobvumirwi kugara kwana sekuru unotofanirwa kutoti kana muchida kuti muone kuti chikaranga muchibva pana endai mundokura rwazhe motora bango modzimika parwazhe rwamunenge makura irwo modana zita rababa vake madana zita rababa vake morarapo mopfutsa moto morara ipapo mototaura kuti vana vapinda mumusha kana zvichibvira dai kuri kuti zvaiita sezvandiri kufunga ngapatovakwa musha kana pavakwa musha moto atogara kunoko kana akati anodzokera Zimbabwe anofanirwa kutondovaka kwete mumusha mana sekuru akandovaka mumusha mana sekuru zvinodzoka futi nokuti hondo yacho yakabvira pakuti mai ava vakabva kunoku vasina kuwirirana nemurume paine nhumbu ine 3 months saka hondo iyi yakabva ipapo zvokuti murume akatofa achitsvaga mari yokuda kutevera mukadzi hakuna umwe mwana ariko izvezvizvi kunze kwaiyeye ndiye mwana chete ariko ndo manzwire andakazoti andafambira nyaya iyoyo ende ndo chivanhu chiriko saka vana sekuru ndichivaudza vakati kana zvatodaro kuchida kuvakwa musha iwewe chiinda undoona kuti kana mombe dzikatotengeswa dziri 2 ivo vacho vakundikana kuuya vatotaura kuti kana mashoko acho hatizoda isusu hatinouya tozotaura tega mombe idzi ndedzedu idzi takadzipuhwa takadzisirwa natete wedu tikakugovanisai kana paine zvanetsa tiudze inini handina chandinodapo eni mombe dzandakapuhwa dzacho nyange dai dzikaparara ndisina chandadya handina chandakambodya ipapo handina kana basa nazvo ndinochengetwa nevana vangu avo ini ndinozvishandira zvokuti handitomborina dambudziko asi dambudziko riri papapa nderekuti vanhu ava ihama dzangu ini ndini ndasiyiwa ndiri baba pakati pemusha dambudziko riri kutaurwa nomukarwa wangu iro ndinoona sokuti nyaya yemudare remusha wokwamutunhu vanga vasingafanirwi kutomboridavira dai kuti panga pachivanhu chaicho maonero andinoita havagoni kuti kana ndichibvutidzana mombe dzemumusha kana dzakashandwa nemunin'ina wangu handifungi kuti vane maruramiro ekuuya kuti ini ndichibvutidzana mombe nemukadzi wangu ava vopindira ngatisataure mashoko akaeka tisarambe tichitaura mashoko akadii ane udzamu haivhiyiwi tinosvika kupi ngati kana kutaura toninipisa tochirespectana toita nyaya yekuti idi ndo zvinopedza matare tikaramba tichiita kuti haivhiyiwi uyo achitaura kuti iwo akatadza pakati uyo achiramba nyaya haifi yakadii yakapera nekuti ndimi munoda kuti mubatsirikane iwe mhuri handiti so kana tiri kutaura nyaya dzemhuri ngatisarambei tichisimudza mhepo titaure mashoko anowaka mashoko anopodza then todi nyaya yoenda mberi handiti right rega muchimutambo utaura amusore chakamiti ndanichikumbira kubvunza kuna mai kuti mai vari kusununguka here kuti pabviswe mombe imwe chete pamombe dzimudanga iende korapisa murume wavo ndopatatakuya asi wasati wapindura mai ndamubvunza tafa changamirika iwe tafa iwo semukomana asara mukuru wamai pamabasa ese ekurapisa mwana wekuku nemunin'ina wavo unofamba here neava iwo mai uri kuti tipei mumwe mbiri tindorapisa anga usingafambi wese regai ndipindure ndakajekesa ipapa kufamba kwakatoitwa nevana vomukadzi mukuru hanzina iwawa namainini pasingadi tabvuma kuti pasina kuti communication iyoyo yanga isipo
ndo yatakuda kuestablisha iyo communication even muchifamba mese, nekuti haufani kusiya futi mhuri yeiwawawa nekuti yaitwa nani nababa iwawo, so that iziwe kuna baba wacho ndokuti waakuchigadzisa zvemhuri ndo ukuru. Maaudio amunonzwa ari kutaurwa nemwana anga ari ekutoti torai mhuri yacho yese muinde nayo kuMozambique kwacho vandobatsirwa. Ava ndokubva varamba nemombe. Vanasekuru vakati chitora vana vemukadzi mukuru, mari ndobvisa inini, iyi nyaya yemombe ngatitomboisiyai timbotorwisira zvedambudziko rourwere. Inini kutenda kwandakaenda kuMozambique vakafuta mabhiri acho ndisekuru wangu. Ndo vakatoita zvese mombe takatombosiya. Izvo zvichienda nemhuri yacho muchifambe mese kuita kuti nekuti wakasara muri kurinzwa darero rinouya richihokechekera futi unless kana makahura wanavo muchiziva henyu kuti havasi wemurume hamuna siyanai nazvo, muchiziva kuti shuwa iropa racho nekuti wakadzwa nemwakahura wasi wana wacho then vanotareka munoona pachishayisiwa nekuti vanenge vachiziva kuti havasi dare totaura chokwadi hatinzvekani. But kana iri mhuri yacho mataurirwa history inofanira kuti idzike ikoko, kana nemi muchitoona mudzike wacho ikoko munobatana modi muita chinhu chimwe chete, right? Mubvunzo wabvunzwa ngati chiendei mberi. Hanzi munoda here kubvisa mombe yacho yekuti mhuri iende newana wenyu wese waende une mari yoita transport yekuenda na wachikutungamirirai kuti mundoonekwe nemhuri yacho muchigadzira zvinhu zvenyu kuti zvifambe zvakanaka. Papo changamire ndikukumbirawo ndine mubvunzo. Ava bangurawo kubva zvandakaya mumusha banguru wangu asina communication. Aiwa kani tabva uko. Tabva uko andirambi chidzoka kumashure. Ini kubvuma ndinobvuma asi chandiri kuchira chinhwani. Nekuti zvoni pakufamba kwataifambawo isu. Taita wachifamba. Wari kubvisa mhepo iripo ni wachida kuisa pawana. Saka chifamba imese nekuti munofungirana. Nekuti avari kwachifamba wega, muchifamba mega mofungirana. Iwa mazvinzwa, muchifamba mese. Vari kufamba vacho ndingada kutoziva kuti ndianani vari kufamba vachibvisa mhepo. Pamusoro imaiguna bambu hamudyidzani hamutaudzani, musagare muine mweya wakadaro pamucha. Izvezvi dambudziko ramuda kugadzirisa, nyaya yamuda kugadzirisa idukuduku. Pari kudiwa mombe imwe chete kuti nhau iyi ipere ifambe. Saka imimi kana maifambawo muchinzwa zvamainzwa musina kutaura nabambu, hamuzvitauri muno mudare, hanzvo zvamunofambira. Makadi kukudzana kurumba kwenyu. Isusu tikuda nhau yekuti mombe imwe chete ipiwe babawa wandorapise wanawo. Anotengesa wese pamwe chete, wofamba wese pamwe chete. Handiti wachitungamira baba mhuri yawo. Handiti ndingatoda kuti nditisimbise shoko ramuri kutaura iri pamadzishi angu. Mombe haichazivi imwe. Nokuti chimiro chapo chacho kutoti musha wako wakwa. Saka musha uyu zvawako wakwa vanasekuru vari kutotaura chitengesai mombe dzinoita kuti musha uestablishwe nekutakurwa kwemhuri iyoyi ichienda kana vachibvuma. Mombe dziri mudanga i5 dzinodana zita rokuti Clevers, unova murume womunhu. Asi mombe zvamoita kainzwa mirai itai yekutanga mombe motengesa moenda mese nemhuri mondoona yondonzwira pamwe chete. Mombe yaida kutotengeswa ka yakatobhadharirwa mari yacho nanasekuru. Vakati zvegakava remombe hatichadi, ngatibhadhare mari yaida kutengesa mombe. Vakanzi vasiye ndo vachitengesai mombe 1 yamunoenda mese newana wavo naiwo. Handiti
mochitotaurwa dare iri, rataurwa dare iri muriko, handiti wanenge waramba imi morisiya moti ndadii ndariturira. Kana mabvumirana mochiuya moita relocate maakunzwisisana mese. Hazvinetsi. Ndazvinzwa. Inini handipindi mudanga. Ivo vagara vanga vachitengesa mombe nungu. Kana vatengesa vanondidedza. Mombe takazotengesa mombe iya bangu. Chiuya itite urongwa hwacho. Ko imi hamudi kuronga pamwe chete here kuti moti totengesa ratodzadzwa zvanditi zvatonzi ngavatengese. Tati imi ndi munotungamira. Ini ndachifanirwa kutengesa ndizvo. Ega munotungamira kutengesa imi mune muripo sababa. Right, moyo kana bhaya modi motengesa mese mari muchiona kuti mari iyi ndo yadi transparency. Musaite shanje ukachibobisa ushanje. Handina shanje, handina shanjika. Handina chandiri kuda muda. Na maidini wenyu mochibatana. Hanzvadzi yawo iripo iyo. Handiri baba, ndini ndakabereka. Ndio akabereka. Wane nharo sedzababa wacho. Modi mubatana. Ande mombe yotengeswa. Motora muri yese nemari iyoyo mokwira mabhazi kuenda vari kupi kwacho. Vachinozi kubhandura. Ichimoyo. Tisati tasvika kuchimoyo, kunonzi kuchikamba demo. Tisati tasvika chimoyo. Tikadarika Manika. Toenda panonzi pamusika. Ndo pa station pache ipapo. Tozotora midhudhu kupinda muchikamba demo. Motoreka mune midhudhu. Saka mombe imwe inokwana moenda nemhuri yanyu yese. Dare rondovhurwa ikoko. Munhu wese anochinzwisisa dare. Handizvo anzwisisa dare munoona kuti maakutofamba zvakanaka. Kana mukati ngatengesa izvozvizvi hazvisati zvapinda imi maamu mazviri. Ndotoda kutokurura. Munotoda kutokurura kuti zvipere. Kuti ndikagara ndiri ndinotsvamawo. Vari kutaura ndiwo badzi. Inini handisi kuita nharo. Ati chandiri kuedza kuda kutsanangura ndechekuti dai ava zvese zvavari kutaura izvi vaibudira pachena kuti uyu mudzimai uyu zvinorwadzawo kuti Dzosa kumashure. Patakutanga umwe upenyu utsva. Munhu ataona kuti baba ine mazinyaya apa. Saka tinakarambe rinotowira tichitaura mazinyaya. Isu tinotaura mazinyaya ese apera taakuda way forward. Yatataura kuti munodaidzana moronga baba munini nababa mukuru, mai nini nababa mukuru woronga mombe yotengeswa mese muripo. Mari yobatwa ndio baba obata mari. Iwa treasurer wachiona kuti tasenza mari yakati wachinyora kusvika waona kuti to the last cent yese zvofamba zviri transparent. Zvadaro awa osarenda chimhuri kuwaridzi wayo. Handiti wogeza maoko awaridzi wayo otaura kuti kana muchida rugare kuZimbabwe uyai kuno. Handiti chiendai munotengese zviro zvese uko muuye kuno. Handichazini nditotaura izvozvo. Ndo zvati iwo imimi muripo pakudii kutungamira. Wotaurirwa anoramba zvake odzoka imi mageza maoko mapedza. Handiti handizivi pane kutambwa mashoko aya. Ndinotamba ndina baba here. Nokuti ndakavafonera baba pamunonzwa achitaura kuti ndakavafonera. Hamatare inzwai tinore matare kana anoda nyaya kuti inzwai matare anoda kunzwa matare imimi nekuti munawo muchatora muri muchienda nayo munototaura kuna baba kuti ndakutora muri kuenda kumusha. Ndozvandaida kuvadanira izvozvo asi vakataura kuti handitauri newakarasika. Isu tati zvekudhara hatichadi. Arikutaura way forward. Aiwa haisi way forward kudai. Ndinokonza kuti baba here ndomubvunzo wake. Nokuti inini kuramba kwandakaita inini. Makudzoka mafitati tamubvunza baba. Zvatako. Zvese zvinozotaura baba. Changamire. Mambo. Hapana chatiri kudini. Chatiri kuramba uyu mwana wangu.
zvekuti kuti aende kuMozambique nekusaenda ndinenge ndamubvumira. Ndikada kuramba anogona kungotora vana vake indotorawo wangu. Zvinogona kuitika izvozvo. Saka apana apa haasi wenyu warudiwa ndewe ndo zvandiri kutaura kuti avo vanogona kuenda zvinogona kuitika nekuti mwana wangu. Saka apa handisi kuzviramba zvokuti kutengesa mombe kwaanoita uyu nemurume wake iye uyu vachagona kutengesa mombe sematengesere. Inini zvendeenda ramba ndezvekuti mombe dzese nokuti dzichinjwe kuiswa muzita tatine maidzo avari kutaura procedure zvakange zvataurwa. Tikataura kuti pawaenda kuna mudhibhisi ndatoti zvitaura inhawo yekuti wakomana wakanga watoendai kundoongorora chii mundoona kuti mombe dzakamira sei. Ndikandopuwa tsamba ndinayo tsamba yacho izvozvo kana muchida kuti ndiivere. Akutengesa pati. Aiwa Imakusina kunyaradza asi muri kunyaradza. Yapera. Kutaura pane zvavo indine dzangu mombe vanozviziva ivo. Handinoende mombe dzemukuwasha vaini. Asi chinondirwadza ndechekuti vana vemukuwasha vakaberekwa neuyu wasafe uyu achigara zvakanaka nemombe dziyo. Ipapo ndo panondirwadza. Ndine mombe dzandakambodya. Right. Saka chiitai muona kuti munoda kuita rini kuti muone nenhau yekutengesa mombe. Tochipa time kuti zvifamba. Pamusoro vana vari kuenda kuchikoro ichi. Mombe ngaitengeswe. Mombe iri kutengeswa rini? Ngaitengeswe rini vana kuchikoro nini sina basa vachatofunda kuMozambique. dziri kuda kunotengeswa wani ngaitengeswe mombe iyoyo rini badzi Kana mangwana. mangwana ngaiuye yotengeswa but ikangotengeswa badzi zviri muri yobvaenda zviri straightforward. paholiday vana ndino vari kuzvikoro. Mari yochengetwa paholiday vanoenda Azvitengesa paholiday nokuti anochengeta mari wacho tengesai paholiday. Nokuti anochengeta mari wacho Order. Tengesai mombe yaholiday. Wana wasununguka kuenda kuMozambique. Movha vaenda newana Mozambique. Mondorongerwa dare. Kana muri kukumbira kuti aiwa toda kuti vana vambosenze kana rabvumiranwa mota chii maakuwirirana nemhuriyo nekuti tiri kutoona kuti mhuri muchashupika nayo mukaramba makaibatirira. Manzwa kuti giraji rakabva papi handiti panhumbu yakatiza namai wavo ichirima haitsanangudzo idzo. Zvinozoonekwa kana chiri chokwadi chazvo. Esi mashoko atakandonzwa kude. Ndingada kuti ndizivewo kuti ndodini kana tiri tazonzi tinoenda paholiday. Munin'ina wangu ndakamusiya kuMozambique. Zuro chaenda ndichitotaura nemunin'ina weikoko mwana weikoko. Vana mukoma ari kutoti ndoda kumbodzoka kuZimbabwe. Ikoko kwacho kusiya kwatakaita. Chikafu kuno chinodiwa. Hatingangosiva vanhu musha vasina chikafu chiripo. Mukatengesa vana vari kujipa kuzvikoro. Tongoda kungoti tione kuti machengetere todi. Kuona zviriko kumusha kwake. Anodya mibanana neyo. Kokuuya pamunozomboya muzoyameseka kana mabvumirana holiday yaAugust. Imanje right chisimukai imwe tinotenda.